Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangoma kavika chitupa changu. Iniwo zita rangu mukoma ndinoitwa Rudo, uye zvekare I am the last born in my family. Rudo, not your real name. And mukoma, mukukura kwangu ndainge ndiri munhu uya wekuti ndainge ndiri very intelligent, but nekudawo kwekuti mumuri macho umo mandakaberekerwa it was a very poor family. Baba vangu vaingoraramawo nemapisjob vachingoitawo zvekungongwavha-ngwavha, zvinhu zvainge zvakaoma. Zvino ndakazoti ndava form 3 I think kuti ndo pakakanganisika life yangu ipapo, because ndakabva ndazonzi naheadmaster vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kumba kwavo, then ndobva ndatanga kuvashandira as a maid, then ivo vanenge vachindibhadharira school fees. Vabereki vangu vakafara chaizvo, but mukomana achi ndainge ndisingatozivi kutoti ivo headmaster ava he had other intentions. Ndakazoti ndatanga kugara pamba pavo, ndipo apo pavakabva vachizotanga kuuya muspare bedroom umo mandainge ndichirara nevamwe vana vavo vasikana. Kudzamara vava kutanga kundidzidzisa zvinhu izvi zvebonde, ndokubva ndazotanga kuita bonde navo nekuti ndainge ndichivatya. So mukoma ndakati ndatanga kuita bonde navo kudaro, ndikabva ndazobatira pamoviri. Ndakati ndavaudza kuti ndainge ndabatira pamoviri, ndokubva vatanga kunditreat very rough. Kudzamara vachizondipa chimwe chigubhu chainge chiri che 2 liters chainge chiine mushonga wainge uchivava, vakabva vanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinwa. Ndakati ndanwa, ndokubva ndatanga kubleeda. Ini ndaisatoziva kutoti wainge uri mushonga wekuti nhumbu inge ichibva. Ndakableeda mukoma zvekuti kana kufamba ndainge ndava kusagona kana kufamba. Then vakabva vazondidzinga pamba pavo, vakabva vati ndainge ndiine musikanzwa. Mushure mekunge mudzimai wavo azozviona kuti ndainge ndongoramba ndichingobleeda, akandibvunza, ndikabva ndazomuudza mudzimai wacho kuti ndainge ndiine pamuviri, but ndaisaziva kuti chii chainge chava kukonzeresa kuti ndinge ndichibleeda kudaro. Ndokubva vabereki vangu vazodaidzwa paya. Ndakabva ndadzingwa mukoma, vabereki vangu vakarwadziwa. Amai vangu hangu vakanditora nekuda kwekuti she saw kuti I was in pain, but baba vangu vainge vakatsamwa vachipopota zvisingaiti. Zvino mukomanashi pandakaona kuti baba vangu vainge vakatsamwa and he was waiting for me to recover, pandakaona kuti ndainge ndava nani, ndo pandakabva ndazotiza. Ndainge ndiine umwe mukomana uyo wandainge ndakambodanana naye. Unfortunately mukomana uyu ainge atori HIV positive. Ndainge ndisati ndava kuzviziva panguva yacho iyoyo. Ndakabva ndaenda kumba kwavo, but kwainge kuri kune rimwe village. Ndokubva ndaenda kuya ndikabva ndatizira. Ndakangoti ndati garei naye I think about 3 months, ndokubva ndatanga kurwara. Ndakangotanga ndichanzwa flu, ndokubva ndazoenda kuchipatara, ndikabva ndazobatwa kuti ndainge ndava neHIV. Then ndikabva ndaita sekunge munhu ainge ava kutorasika njere because I could not accept. Ndipo apo pandakabva ndazotiza kumusha, ndikabva ndazoenda muHarare umo mandakazotanga kushanda samaid. Mukoma zvinhu zvainge zvakangooma still until ndazotanga kuwirirana neumwewo mufesi. Saka mufesi uyu ainge achiitawo zvokupota achiuya kuJoni achidzoka kuZim. Mugore ra2018 uyo wandichati tafadzwa akabva azodzoka kuZim. Akati adzoka kudaro, ndokubva tazoti tichitaura paya akabva azonditi iye ainge achizivana nemamwe maagency kuSouth Africa kunoku, avo maagency vekuti kana uri maid vanokwanisa kubatsira kuti unge uchiwana basa rakanaka samaid. Ndakabva ndafara paya. Akabva anditi vanhu ivavo vane maconnections zvekuti unokwanisa kutowana basa remumba kuSouth Africa rinobhadhara mari yakanaka. Handina kumbomufungira zvakaipa. Ndakafunga kuti ndainge ndatowana mukana uyo wandainge ndakamirira kwemakore nemakore. Zvedi ndakanyengerwa. Then akaramba achingondivimbisa kuti as long as kana ndikaenda kuSouth Africa ndaikwanisa kuzoshandira mhuri yangu ndiri kuno kuSouth Africa, uye basa randainge ndichazowana rainge richazova basa rekuti rinenge richibhadhara zvakanaka. Musi wandakabva kumusha ndainge ndichida kuti
ndinge ndichinoona vabereki vangu, kuti ndinge ndichinovaoneka, but ndakabva ndatadza nekuda kwemari. Plus iye sezvo ainge ari iye ainge achindibhadharira mari yacho yainge ichidiwa naMalaija, ndainge ndisina choice. Ndisu uyo takasimuka tichibva muHarare tichiuya kuno kuSouth Africa. Handina kuziva kuti kuSouth Africa kwandainge ndakananga kuti ndinge ndichinotengeswa sepfambi. Mukoma takazoti tasvika muJoburg, then tafadzwa ndopaakazondudza kuti iye ainge aine motikari yake, but motikari yacho kana mapepa yainge isitomborina. Nerimwe zuva akabva azondipinza mumotikari yake, then ndokubva tazoenda uko kuHillbrow, achiti ndokwainge kuine dzimwe shamwari dzake. Takaenda kuHillbrow kuya ndiko kwaakazoti ainge afonera zvekare murume uyo wacho waainge achiti ndiye ainge ari agent. Mukomana achi takabva tazosangana nemurume uya. Hei, takati tichinopinda muHillbrow, nzvimbo yacho yainge ichityisa nekuda kwekuti yainge iri nzvimbo yaiva nembavha nematsotsi, ende wainyazokuona kuti this is not a nice place to be. Ndakati ndakatarisa ndikabva ndaona kuti kwainge kuine vakadzi nevarume vakasiyana-siyana avo vainge vachiita zvekutengesa miviri yavo. Ndakatoona kutoti vazhinji vacho ivo vainge vatori high on drugs. So mukoma ndakabva ndazviudza kuti izvi ndaisambofa ndakazviita muupenyu hwangu. Ndakangoti as long as kuno kuriko kwatauya kuzoti tinge tichisangana naagent, let me just be calm. But hana yangu yainge ichingorova. Zvino mukoma nashi ndakabva ndazotaura naagent uya, ndokubva ndazomupa mafone numbers angu. Akabva azoti taifanira kuti tinge tichizosangana. Nerimwe zuva akabva azondifonera, akabva ati ainge awana mumwe murungu uyo ainge achida maid, achiti munhu iyeye ainge asingatombodi vanhu vemuno muSouth Africa. Murume uyo ainge achityisa, ainge ari muSouth African, ainge aine mavanga muviri wake, ainge aine mavanga kufesi kwake kwose uku, achiratidza kutoti ainge atori gangster. But ndakapinda mumotikari make nekuda kwedesperation, ndokubva adriver tikabva taenda kuya kwaainge achiti ndokumba kwacho. After that akabva azonditi ainge aine umwe musikana waainge achida kupika kuHillbrow uyo watainge tichazoshanda naye. Akazoti tadzokera kuHillbrow kuya ndopaakazongokaruka andirova, akandirova chifight zvekuti ndakabva ndafenta same time. The next time around apo pandakazomuka ndakabva ndaona kuti ndainge ndiri mune imwe room, ende murumu umu mainge muine vasikana vainge vakawanda vainge varimo. Vamwe vainge vachichema, vamwe ndo vairakidza kuti vainge vatori high on drugs. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti panapa ndainge ndapinda mahwani. So ndakabva ndazotorwa paya, ndikabva ndazoendeswa kune imwe room kwandakazomanikidzwa kuti ndinge ndichitora madrugs. Ndikatanga kumanikidzwa kuputa. Saka taiti paya kana tichimanikidzwa kuputa fodya idzodzo hanzi vaidzinyika mumadrugs. Saka iwo paunenge wezoputa fodya dziya dzinenge dzitori nemadrugs kudaro, then waiti kana wava kukwanisa kuputa fodya manormal cigarettes, vaibva vazotanga kukusvutisa mbanje dzinenge dzakazanganiswa nemadrugs. Mukoma ndaimanikidziwa, uye zvekare ndainge ndichirohwa, zvekare tainge tichirarwa nesu navo varume vaya zvose zvavainge vachida kuita patiri vainge vachitiita. Zvino mukoma nashi vakazoti vaona kuti ndainge ndava right, ende semunhu ndakasvika pachinzvimbo chekuti ndakatoona kuti kana mukana wekuti ndinge ndichitiza ndainge ndisisina. Ndokubva ndatongogamuchira kuti uhwu ndo hwainge hwatova upenyu hwangu, but mwoyo wangu wainge wongorwadza ndichifunga amai vangu, ndichizvibvunza kuti saka zvaizvezvi zvandiri kushungurudziwa ndiri muno muSouth Africa, amai vangu vari kuti kudii pamusoro pangu. Amai vangu vava kutozviudza kutoti mwana wangu zvaakaenda kuJoni, mwana wangu iye akatoti kanganwa, ava kutoita zveJoni, zvekumusha kuno haasisina basa nazvo. Ndopandakabva ndachizotanga manje kutsvakirwa vanhu vainge vachida kurara nemahure. Mukomanashi varume vaiuya vobva varara newe, anenge achida kurara newe pasina dziviriro waizotongozviona munhu ava kutokudza kuti ava kutoda kutorara newe ende anenge atobhadhara ivo varume ava. Mukomanashi hatina kana senti ratainge tichipiwa, taingotengerwa chikafu uye zvekare tainge tichingomanikidziwa kuita izvozvo zvemadrugs. Zuva rega rega mukoma ndingangoti ndainge ndiri mugehena
ende ndakazviona kuti tafadzwa uya ainge akandinyengera. Mukomanashi, I thought kuti this was going to be an opportunity of a lifetime, but I was lost in Joburg. So mumwe musi ndo pandakabva ndazowana mukana wekutiza, because varume ava ivo zvavaiita ndezvekuti vaiti kana vakaona kuti now wava pacondition iya yekuti wava a drug addict, ndo apo pavaizokutendedza kuti unge uchizoshanda mustreet. So vainge vava kundibvumidza kuti ndinge ndichipatrolawo mustreet ndichitengesa muviri wangu, but vakomana vaya vanenge vakatogara mumotikari vachikuona mamovements ako ose, vachida kuona kuti hausi kutiza here, wapiwa mari here nemakastoma. Akazova mwari wangu ndeumwe mupurisa. Saka mupurisa uyo akauya ndokubva azondisarudza kuti tinge tichiita bonde. Akapinda neni muchivheni, then ndokubva azoita bonde neni muchivheni. Zvino akati apedza ndokubva ndatanga kuchema, but ndaike ndichichemera pasi. Akabva andibvunza kuti why ndainge ndichichema. Ndikabva ndamuudza situation yangu, akabva ati it is okay. Akabva ati ndipe mafone numbers ako, but ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichimupa mafone numbers angu. Akabva ati iye ainge achazogara achiuya kwandiri, then mukuzonoita bonde kwatinenge tichiita ndokuzotaurirana uko kwatinenge tichizoita. Saka iye akabva azoti kwandiri ainge achazongoramba achiuya kwandiri mukuzonoita sekunge ari kutenga bonde kwandiri, ndipo apo paanenge achizondiudza madevelopments ose, uye zvekare iniwo ndichimuudzawo information iyo yandainge ndichiziva. Then mukomanashi, murume uyu ndiye akazondibatsira muswere wese wezuva. Taingoswera takavharirwa zvekutoti kana nanhasi uno kana ndikanzi enda kuHillbrow handitombokuzivi, but ndakagarako kuHillbrow ikoko for more than a year, but taingogara takavharirwa chete. Murume uyu akabva azoita kuti pamba apo patainge tichigara pange pachizoreidhiwa, ndokuzokwanisa kupunyuka kwandakaita. Zvino mukomanashi, isuwo takabva tazosungwa tichinzi vainge vachida kuti vange vachizoita mainvestigations. Apa mapepa futi ndainge ndisina. Zvino takabva tazonzi bail. Mushure mekunge tanzi bail, vamwe vasikana avo vatainge tiinavo vemuno muSouth Africa naivowo vainge vakakidnepewa. Mumwe wacho ndiye akazoti kwandiri, iwe dai hako uri umwe watiza zvako, because zvausina mapepa kudai, funga kuti nyaya idzi dziri kunzi nesuwo tiri kutofanira kuti tinge tichizosungwa, nekuti hazvitendedzwe kuti munhu unge uchitengesa muviri wako, unokwanisa kuzopinda bhizi. Isu tiri nani nekuti tiri munyika medu, tine kodzero. Ko iwewe une kodzero here yekuva muno munyika? Mukomanashi, ndakabva ndatoona kutoti musikana uyu ainge achitondiudza zvechokwa. Ndikabva ndatoona kutoti advice yandainge ndapiwa nemusikana uya zvainge zviri nani. Mukoma ndo pandakabva ndazotiza, ndikabva ndazouya kunoku kuPrazi uko kwandava kugara. Mukomanashi, ndiyo confession yangu iyo ndiinayo. Mupurisa uya akazondifonera achindiudza kuti iye ainge achida kundiroora, but hey mukoma, ndakabva ndati I can't go back that side because I still have that traumatic experience yekukidnepewa. Then wobva wamanikidzwa kuti unge uchizoshanda sechifeve uchiita zvekutengesa muviri wako. Kana iye murume wangu wandigere naye haatombozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika kwandiri, because takangosanganawo paPrazi ipapapa apo pandinoshanda. Ndiyo confession yangu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. No one knows about this story. Ndakatongozviudza kuti ndichapinda kuzonosvika ndichinopinda hangu muguva, handina umwe munhu wandichazoudza nezvayo nyaya iyi, especially those that know me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu avo mucomment section. Ya zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakangozviudza kuti kutiza hako kuri nani than kuti ndinge ndichizowana closure yekuzoenda kumakoti, because hanzi vanatafadzwa ava vakazosungwa nemamwe maNigerian nemamwe maSouth African vacho vainge vachiita izvozvo zvekukidnepa vakadzi vachivanyepera kuti kune kuri kudiwa vasikana vebasa. Then ubva watoona kutoti wakutonoitwa izvozvo, ubva watoona kuti wava kutonomanikidziwa kuti unge uchiita zvekutengesa muviri wako. Just imagine kuti mune muchitoti hama yedu iri kubasa, izvo munhu akatokidnepewa. She is somewhere there in Hillbrow.
zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva tenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini handizivi mukoma, so tine mamwe mafone numbers awo atakatora ndokubva tazoenda kune imwe n'anga. So manumbers awo takatongomatorawo pane imwe channel panapa paYouTube. So we all traveled ndokubva taenda kuZimbabwe kwaHarare. Zvino takati tasvika kuya inini manje I am the one who sponsored the whole trip to go to Zim. But tichisvika kuya ndini ndakabva ndabatwa mukoma Nash, ndakabatwa ndikanzi inini ndini ndiri kukonzeresa maproblems ose awo atiri kusangana nawo mumuri. Asi chiri kundinetsa ndechekuti iniwo ndini ndakatotanga kutosimudza musoro, ndikabva ndati vanhu we madii mamboita kuti tinge tichifamba, because already in my marriage there is no peace at all. Tinogara takangonetsana nemurume kubva zvatakabva kuZimu uko mukoma. Handizivi kuti ndarohwa nemurume how many times, hamene kuti ndasungisa murume how many times, but at the same time patakaenda kuZimu ndakanzi inini hanzi ndine zizi rangu iro randiinaro randinopota ndichiroyesa vamwe naro. Saka zviri kunzi the reason as to why I am suffering like this, hanzi pane mumwe muzukuru uyu ari kuBotswana, hanzi akaita a go back to sender mushure mekunge mwana wake arwara achingoti inhova. Saka vakati vachida kuenda nemwana uyu kuchipatara, ndopavakabva vati mwana uyu zvaari kurakidza kuti ari kurwara nenhova, ngatitange tamboenda naye kuMasowe. Saka vaenda kuMasowe kuya hanzi vakabva vazoudzwa kuti aiwa isusu hatikwanisi kuti tinge tichikuudzai kuti muroyi wenyu ndiani, but panapa tava kuda kunogadzira chimbambaira, but chichanoputika. Kana chaputika muroyi wenyu muchabva mamuziva kuti uyu ndiye muroyi wenyu. Kana muzukuru patakanosangana kumba kwasekuru vacho ivavo mukoma, ndakati ndava kuramba, then muzukuru ndopaakabva azotaura kuti iyewo akanoita go back to sender kuBotswana ikoko. Akabva ati muri kuramba zvenyu, but ndicho chokwadi ichocho chekuti ndimi makaroya mwana wangu, but I don't have any memory, I don't recall ever doing that mukoma. Ndiri munhu ane mwoyo wakanaka, ndinobatsirawo vanotambura. Hama dzangu ndini ndakadzisimudzira, but right now ndiri kunzi ndiri muroyi. Saka sekuru vaya zvavakaita vane mushonga uyu wavakandipa, vakabva vanditi uyu mushonga uyu ndoda kuti unge uchizvigeza nawo, then vakabva vandipa rimwe porridge vakanditi idya porridge iri. Saka porridge riya riya mukoma ndakatadza kuridya, ndikabva ndatanga kurutsa, but vamwe vose vakaridya mukoma. Saka from there on ndakabva ndatoona kutoti there is something that is going on. So vamwe vangu vakabva vazoendeswa kune imwe room, ini ndikabva ndaendeswa kune imwe room. Mukoma ndakazonzwa vanhu vava kupopota kuya, ndokubva ndaita zvenharo ndikaendawo kuya zvikabva zvanzi musiyei apinde azvionere ega. Saka muroom macho imomo mainge muine umwe mucheka wainge uri kumadziro, ndikatozviona mukoma ndirimo makaita ndakabva ndazviona ndichita sekunge ndiri kuzviona ndiri muTV ndiri kumakuva mukoma, ndokubva sekuru vaya vabva vati bvuma, handidi kukurakidza zvakawanda. So ndakabva ndati ko ndikagobvuma sei zvinhu zvandisingazivi. Saka ivo vakangonditi uri kufanira kuti unge uchibvuma, kana ukabvuma ndokuti ndinge ndichikubatsira muzukuru. Saka nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndingagobvuma sei zvinhu zvandisingazivi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ko ndingagobvuma sei zvinhu zvandisingazivi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.